Kwazula akakanike uno munoma mshwene kutariswa kakwenda akuroba una ndina tatononge une uno kozuka mutariziro kwa kutoita asi unotomboba unu dota saudi makamera alimo kana kuti muno muti nawo makamera plus uno wana uchawagona ndiko kuno uchawagona tetogona saka iwo uri kugoni inini chandakatogona ndechekuti ndine jini rakatobotengesa because takaiswa mustoro muno kuti aziditekesa saka ndakatogona kutengesa jini raivere 50 ndetogona saka iwo mhosva yako ndiyeitidzwa tumose bona zvechiitika zvokuti vanhu vanokachigayira ndochinhu chati chekutanga because mapurisa amenoti anozifambisa sei vanogayira because inini ndakanopinda muchimwe chibuilding but building ndakatozonzwa leta kunzi yaive anzi toilet yevakadzi saka ndakanopinda ka ndaitova mufull speed ndakanofamba soni chinosvika sorry mkuru ndanatange ndandakukuvhundudzira ika moziva zvinongoitika panjere nemuromo zvinhu zvozo zvofambidzana maofficers itai muchitambira kaukukozi mukomana uyo anenge atori netwasha saka manje muona zvakanoitika ipapo maofficers itai muone kuti haufa muno sorry vakuru vangu saka but vanhu vavoka ndichinopinda inini andamona ndichinosvika padhoso nanapinda ndakabvunza ndakati muno munotengeswa sadza here saka iwo unotodherera kozi iyo ndatigara pasi anasa usati wagara pasi anyauti ndozvaitika ipapo inyaya kuti apa kapa I'm being played sezvinoita Jack Chan mamba na Jack Chan aiwa ndione zvisina basa kana Bruce Lee ndakambomona Bruce Lee manje mona zvaita manje ndozvokuti aikona kuchamba kuda kuwata mudenga ojamba apa ndozvawaita here kana kuti aiwa apa ini nyaya yangu iri kutoilet iyi ndeya Bruce Lee iya imwe ngachitaura yako iye imwe tozoitira next but Bruce Lee mumwe edu futi ndikutozviziva tozotaura yako iye next because Bruce Lee akatombosungwa nenhau idzodzo aiwa kuAmerica uda ubude here kana kuti kozi tokunongoramba takakuvharira imo muchawagona hakubuda zvangu ndechizoda saka chitaura nyaya yako at first but hanyangoti nezuro zvedu takambodya sadza renyama ndodamboti nolokeza unononotsa zvaungobudisa vamwe muchawakasika imonitaka unonotsa saka wakuti kuti muno mukutonakidza because mangwana waitoti fish but zvisinaika ngatidzoke beki kunyaya yaBruce Lee yangu anyauti Bruce Lee ka ndaifarira aiwa unomufarira kana wakumba kwenyu anozoterwa hake naJack Chan. Jack Chan ndomumwe ndozofevha but zvisinei maBruce Lee nemaJack Chan haana basa apa panyaya iyi because vaisa vanga vasipo towanike kuno vanga vasipo aiwa inombotaura navo but apa havana kuya iyi mhosva inandirwani kuchawagona hawanike kuno saka ndakanopinda mutoilet muya ndata sei ndapinda chinopinda so ati munotengeswa sadza here kati sadza ndakati sadza kanga rikavoisi kechikadzi kaitonipindura sadza ndikati sadza anomona apa mumutoiletu saka iwa unotoona ndiri kuziyei eso ndikutoona munhu akutobuda akutoda kuskrima kwakutouya security yamhanya pe security atese yapinda zvakazi utamira muriwo what kind of muriwo ini utoda plain sadza muno plain sadza plate sadza plain apa imo mutoilet zvakazi anzi kutamira muriwo ndati muriwo weiko ini kumuda muriwo ini kuda plain sadza anzi mutoilet ndati aindasurudza kuti mutoilet asi unombobatwa nebanje unombobatwa banje ndiani unombobatwa here aiwa bhaji ndiani anobvira ndakada shamwari inonzi bhaji hauna bhaji andimuzive asi unorowa skangi skangi wana mfesi yemanje kana achinyeba kuti anitamandenika aiwa inini manje indorova ini ndovisa ini ndorova mpana asitomboti serious aiwa skangi namutamana skangi ripidei mudedzei skangi auye apa skangi wandikutaura ndezvi zvinhu zvinobhemwa zvakabhejwa kupi inandite zvenjuga ka aiwa unotoita apa utowedzere imwe mhosva yenjuga wakazoona kuzvenjuga
aiwa ainizana bajera inyo saka iwe wati iwe mutongo wako iwe uramba uri munomu here kana kuti wezi isusu tikutoona kuti musikanzotori nawo zvefishi zvatichatiwe naitokodzitida ini zvaunda achiti munomu chawagona munomu jeri vakanditengera kana 1 jini ari dhure $15 iri jini vakandiitira 1 jini re $15 i drip watodripa wachena $10 arika ndogara zvangu makastoma achiuya ndichimasevha ende andingoti never kana kusarenda ndozvawakuda iwe kana kunzi ndiri clever arika nechitengesa zvinhu vanhu vachiuya vachiita se vachitenga vachienda but chikumbiro changu ndechekuti ngavaramba vachibika sadza nenyama wozi sadza iroro ndo rakandipinza futi chi wezi isu tauda kutobika chawagona arika sadza nematatya wambosvika ndovaiva vanoitaura kuti kona chi jekchati shamwari yangu inoita mana jekchati ndovasina haki jekchati iyo handisi mujapanisi kana muchina handisi mujapanisi kana muchina saka wati mutongo wako toita sei mutongo wangu ndinokuta kuti mukongo wangu ngaukliwe haina I never want the muriwo in the toilet never aiwa ainini ndaitogona plain resadza bosi the muriwo they are talking I don't even know iwo uone kuti iwe mutongo wako tozotonga mangwana kozi unenge unotirera aka kozi iwewo wakatopinda ukutotaza kuti waitoona hatizivi kuti wanga wakabatwa here watoda kuti kubatwa ishamwari yako here ameno aiwa mukona chii chuno masvikiro avakaita aiwa usazondongedzera gara pasi officers kozi wakuda kutonyanya aiwa but iwo vakanondibasa vakati iwewe uda muriwo I don't know na one sadza because I like sadza and it was the plain sadza I want it asi mapurisa acho angatori kuti angakatobatwawo futi kozi awangabvunzawo muriwo muchele chi ndinoziva wanga wangobata mabhoma ndicheni aiwa saka iwo kona kuti mutongo wako tozotonga mangwana saka ndoenda enda zvako next